Saka imi murudi chimi asi tachikana nhasi. Ina zvito kuti vanhu iwe ndiwe murume panapa. Wazvizwa? Ndiwe murume panapa. Ndinoziya sei. Uyu ndiwe. Ndiwe murume panapa. Uyu ndiwe zvino mwako. Iwe waivhare waivhare gate uchitadza zvakwembori. Wakavhare gate uchitadza zvakwembori. Uone nyari wamutukisa. Ha? Arifi. Ndiwe murume panapa iwewe. Ndiwe baba panapa. Ukavhare gate uchizoti mhandadzi musikana asi tapinde mumba. Mayo ari njeke zvakare. Kunjeke kudini? Iwe taura kuno mwako kanyo. Ndikuda wakagondona ntini aiyere. Ndokwa iwe ndo. Hatandisiri nazvo. Mufanere mutare ro kutaka. Ita izvo zvakati hoya. Mufanere zvizwa. Ita izvo zvakati hoya ndidi kucharudzwa benyi. Ho. Mufanere fone. Niko huya mana uri kudiwa na mama kuno. Kuma ripi? Aripi. Uya kuno mana akapa. Ita rone fone zvo bari ndikwa zvore. Ita mukoni. Ita mukoni. Kana ato. Mira mira ari iwe. Uri kupiwo? Senzenika. Uri kupi? Mira ndikuya baba. Kulaiwe uri magedi. Get ready. So don't open there. Get ready. Oya nai. Mira, ndugu yako, ndugu ya Mira. Kuya nani? Uni mkubwa na nai. Ku chiji. Azali ndashikia Mira. Enda mtora. Enda mtora. Mchungu ita. Kupapa na kumara ndugu. Saka wakati soko ni basi baba babu. Senzeni hapana. Saka ndio mkontrolere. Wakati ndio nitaulira. Kuri senzeni mbedu mno mamuna. Ha? Mama mwana wangu ero wangu. Musaka una ndugu zisaruzi saba nini? Mbona ndiruze nini? Mumupitsi. Bindai shoma chombe. Chombe. Hesh pinde. Hesh wesenze tukisa wewe. Hesh ine kushamarisisha ine shoma tendelo ifamba. Hesh masera ayo ayo mira sano ine busereji ine pano mwa kwa busereji garimasa unotori nya kuswera wamborale yo kidzikame po garimo wa guna mapa sapo guna mapa sile mari a kidzo kumbo uroza ayo ifamba garimasa kumbori no rwadza iyazve chichi rumbaitika Ndipa nyayi ndipa nyayi tore nyayi azazi ndipa mukomana ngai ndashipirwa tore nyayi kwewe akazoviswa mafilimu pa computer pa kukumbana zuro saka takazoviswa kwa kupedza because magenza akazuna ndichimuisira mafilimu indiyo abizi saka ndobvazo kuti mira ningora ndozokuona mangwa andidi medamba baba munini andidi medamba mangu mazizwa aha munenge mangu medo senzeni chicha kaiti sorry ma sorry kunini ko Ruka. Ndiwe baba yamba. Ruka dzamu. Tora nyaiko chama. Ruka. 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 Katoro nyaiko. Ruka. Katoro nyaiko. O dinu. Ya budini. Nga ngaiti. Ha? Buda ni munhu wa ngere ni munhu wake. Eh, oina ni munhu wacho. Eh, ngere nai. Ha. Bum. Asi kwenda ba. Iyo ndude mari apa. Haidu akunyisha mara mdogo. Haidu koroma. Ndude damage yangu. Ndipe damage yangu izvo zvino ndude 5000. 5000 kana Kana usina 5000, hose ka new order fit. Uruzizwa. I damage iyo. Kana usina damage. Asina damage oni. Hamvino. Saka yo wakarara ne mwana uyu usiku wese pasina usina damage abeyo. Ndichisa ma songs. Rezo kubumura mara riri riri musoro kwawo. Kusa ma songs isiko wese. Ha? Mudoto nda abuse apa. Kuko episode ni. Ayo, azvanda ndikata nayo mwana. Iwe, iwe. Iwe. Pole pa police. Ah, i ndo beza ndeke ande ma police abeyo. Iwe, mira patwa. Tangwende epi chama. Sabaro sadodo ndoti yedza vapana. Wazizwa. Kuzarotieza unodini ndiro ndo chiruze damage yangu ndiro kungana chipapa mari yangu ya musane ndani chaioni ba yini wazvizwa mombe yangu chaiye ya humai apachina ngodiro kwapedza ku damage wakapedza ku damage zvese izvi usiku ha handichina chamu chichapwa ba yini ha aitoda mwana nyi ndinda handina mwana ndizo handina mwana nese sauti ba yini wazvizwa handina mwana ndizo shanda kuiswa sauti akomana emazona akuziya ambara akuziya kuti yaiti original ba yini ii sauti uri badhera mari yangu Ndokuya. Vare kutwa ki. Unza makiba. Unza kuda mari uchadaidze mari kuti uye muno. 5000 kana new brand new Honda Fit. But you know zika breed yake. Kutwa ki. Unza makiba. Unza kuda mari uchadaidze mari kuti uye muno. 5000 kana new brand new Honda Fit. But you know zika breed yake. Toke ndo. Takadaitwa kukudakadzai